Chiro wakaromba. Sekuru Tasvu vanoona, kubata kubvisa vanogona. Hama uyai muzopona, yeah. Uya kumeporini kwatinowanikwa muna Anderson ndepapi hatimboshaikwa. Sekuru vanoisunungura akaromba nekuda kwesirivha. Sekuru vanozvisunungura. Ndani hapa. Bwino pang'ono pang'ono. Ah, amene imweyo kumphepo. Ife tingachiona chani? Peno. Kuti tikachoka padziko padziko ndikana vuto kukuipe vuto. Inde. Mabweranso. Ya ndifika nodi. Uyo uyo mbano. Anzi ari kutanga ndiani uyo? Ndimano Jose. Mbano. Zvanzi ndiani wako? Pakuru wamwe. Ndimano wangu. Munin'ina? Akoma. Mukoma. Ah. Okay. Chakuyamba ndikanati ndapita nakani kana patsogolo kana pachani. Ndifuna kuti wewo kana ti warewa apa ndikuona kuwako wamubwera naye ndinokumuudza kuti kana lupita kunjinji ndifuna kuti uyambe kukumbira tichikupa funa kumawa kuti ah mano tichikupa. Zvanzi zvandiri kuda nasekuru, mauya mese, mauya namukoma, mukoma wakuperekedza, asi chandiri kuda kunyanya ndechekuti ukumbire ruregerero kuna mukoma wako nekuti wauya naye asiri kuziva, wangomuti handei iye asiri kuziva kuti muri kuuya kuno. Mano sorry maningi, nkhani yatakunyamulirani takunyamulirani nkhani yakuti fe pano nakazangu atidabwera pano ntawa avo adatipatira basa adatipatira basa avo nakudwaradwara kule kwandikachita kule ntawa fe pano dabwera pano ntawa avo adatipatira basa bwino bwino, ndiposhi ine pano kufamba kwandikachita kule tangu kukomo pale kumuikule mwensene mwanyabezi patikaenda mule tikabva kuti amba pamanako ndo amfiti amanako ndo amfiti ndawo paidabwera pano, avo adatuza kuti nada amano ako ale mbamfitirini so wepo zvaudaenda katenga kung'ambu indawo zomwezo ndodzikuchita kuti wepo ndawo utazi kukhala naakazi ako so uchimbokwanisa kukumbukira mkazi unako. Okay. Pamwe poti mano itawo ife panoti ife pada kutengani tida kutengani kumui kuti itawo tibwere kuno ndambo pala kuti avo atatikonze. Robert muzukuru uyu ari kukumbira ruregerero kuna mukoma wake kuti mukoma hatina kukwanisa kutsanangurirai tiri kumba kuti zvakamira sei. Akutanga kuchitsanangurira mukoma wake padambudziko raanga ainaro pamwe chete nemukadzi wake. Vaitombofamba kumashure vachibata kuti mukoma wako ndiye ari kukonzesa matambudziko, vachifamba vakatombofamba kakawanda zvichingonzwa kuti mukoma wako ndiye ari kukonzesa matambudziko. Asi pavakauya panapa vakazouya panapa kuna sekuru, sekuru akamutsanangurira kuti aa muzukuru, ndaona wafamba munzvimbo dzakawanda uchitsvaga kuti ungabatsirike sei pamatambudziko ako auinayo. Akaudzwa kuti maunofamba imomo unosimbonzwa kuti mukoma wako ndiye anokonzeresa matambudziko, asi inini ndiri kumuchenesa. Dambudziko ndiwo wakatitsvaga wega kwawakaenda kumhiri kwaZambezi une mishonga yawakatora so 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 ndiyo yakakonzeresa dambudziko rako dambudziko rako raunga rauinaro. Kubva ipapo akazobatsirwa nasekuru, dambudziko rake rakaita zvakanaka. Ndobva aremerwa kumudza mukoma kuti a mukoma ndo nhau iriko kwatandichifamba tandichibata imimi, saka pari zvino izvi tanzi kuna sekuru hamusiri mawaroi. Saka kwanguri kutya kuudzira mukoma wake kumba kuti kwatinombofamba mukoma kwataimbofamba taibata izvo. Saka kuda kukumbira ruregerero kuna mukoma wake pamberi pasekuru neyo. Mukoma Baba. Mashoko abva kune munun'una aya. Ndanzwa. Ndikato ine pano ndikatolemerewa muchifuamo nekufamba Ndichiuziwa kuti muafiti kwene kwene. Ndiye manje pakufamba nini shani kuchita thupi ndichiperezeka kumfamba mumuiso kuti kunyala kuti mbano shama nzangu yakundula kuti mbano shandiri mfiti. Ndiye apano nasi shani kutodabwa kuti iye atafika kuno pano shandikhaziwa linchina asi apa kutotenda kuti akutonde masulira. Mukoma vari kupindura vakutoshamisikawo nezviri kuitika panapa ende vachitenda zviri kuitika zvakare mushure mekunge kana iye zvazvakumuremera angaperezeka muviri wake zvisingaiti. Paingofambawo kana mumaraini chemo chemo anga akunyara kusanganidzana nevanhu nekuda kuti munin'ina wake aifambisa mbiri kuti ini ndiri kumuroya. Ini ndakasvika pakutopererwawo nazvo ndakungoonekwa kunge muroyi nevanhu vese. Saka ndakushamisikawo pari zvinezvi kuti munin'ina wangu akatozofambawo achinzwawo zvakadai so nhasi uno titori tese nemunin'ina wangu ari kutoshamisikawo nazvo. Saka pamatoya pano hamuna kutoti ndakabatwa uroyi futi. Patakapakira bhazi yakwira kuno ade kundusa so ndikubva kumpana akufotokoza apa. Apo ukosha kuti wewe kupita kwaita munhu uya kana taita tichikuruka wewe unanziridza kuri kukumbuka kuti ukupinda mundapatwa ofisi. Hanzi iwewe panguva kunyange wanga usingambobva waudzwa asi makauya mese dzamarana nhasi muri mese pauchipinda muno mungiri mudare masekuru uchisanganidza nevanhu hana yako haina mborowawo here kuti sinzi ndagara ndinombobatwa pamwe ndabatwa futi. Ate kamenya kwene kwene kweza hanayi kuti epa komwe ndikukhala basa kuphatiwa ufiti ndiyeko kwandikuendako chakenda basa kabatiwa ine. Zvanzi sekuru kutaura chokwadi hana yangu yanga ichirova zvisingaiti nekuti ndiwo mugariro wanda mararamiro andinoita mazuva ese nekuti anogara achifamba famba achibata ndichingonzwa kuti ari kubata inini. Saka patasvikawo panapa ndichiona chaunga chevanhu vakawanda ichi ndichinzwa futi kuti panapa pang'anga hana yangu yanga ichirova zvisingaiti ndichitongoti hakuna zvimwe ndiwo nhau chete ndakunobatwa horoyi. Saka munoti chii zvataurwa nemunun'una sekuru vakuchenesai ka? Chadidi vatimasurira ini vanombozha mtima wangu wachena ndawe kuti zvakutodzidza kuti mbari wangu uyu zha mwese makafamba zha wakudzidziwa mboeka kuti zvikhali zvache kuzvichitira eka. Ndiye kuti apa nini ndamasuka mtima mangu pakati pambari wangu uyu. Zvanzi no ini ndiri kutofara zvisingaite nekuti kana pese paaifamba ipapo achibata inini kuti ndini ndiri kukonzeresa matambudziko zvaitondishushawo sinzi ndiri mukoma wake kuti munin'ina wangu achazobatanawo neni sei kwese kwaari kungofamba zvese matambudziko ese aari kusanganidza nayo ari kuramba achingoti ndini ndini ndini. Saka izvezvi ndiri kutofara zvisingaite kuti chokwadi munin'ina wangu ndiye akazvibatira ega ende ndiye ari kutotaura pamberi pevanhu vese zvanga asingamboite kumashure kwese. Hanzi izvezvi ndiri kutofara nazvo. Apa ndingamarize tembo uyu kubwera kwaachita paitasidzirana kuti afuna kuti abwere mangwana aibhatisa chito. Zvanzi apa tisingapedze nguva patakasidzirana naye muzukuru tichimuti dzokera kumba takamuti anotora mushonga yake aishandisa auye nayo. Saka nhasi uno wapinda muno mushonga yawakanzi nayo nasekuru wakauya nayo here muzukuru? Ndabweresa. Zvanzi ndaunza teteguru. Gwada chose. Chiuya apa upfugame ubvise. Urapo ufuga. Afinali mbali wangu amamba amamukupena mbali wangu. Mbali wangu shando kana chechi. Mwewa. Emano ndikadziwa lino mumba mangu kuti muna ibvi. Muna Ukundipereka lero Jambarau. Ukundipereka lero ndipewa ine kuno. Munyumba ndikumusiwa bondia. Ukundipereka Jambarau. Jambarau ukundipereka ine. Udabwera weka wepo. Udzandipereka ine mwe. Vazukuru uyo ari kushamisikawo nezvaari kuona, mukadzi wacho ari kushamisikawo kuti mugari wataita mazuva ese aya, chokwadi munin'ina wenyu ndo zvaaigara inazvo ndiinai makore ese aya. Mukoma wacho ari kushamisikawo nazvo futi kuti munin'ina chokwadi kundibata kwese kwawaindiita ungoine zvinhu zvakadai somba mavo. Jambarau undipereka ndipewa ine kuno. Ukundipereka udabwera weka, udabwera weka uchinditenga. Hanzi muri kunzwa here mhepo yekwaakatora mushonga iri kutaura yega, iri kutaura kuti Jambarau wakuda kundiuraya nhasi uno, chokwadi here nhai Jambarau? Ukundipereka ine udabwera weka wepo uchindibvunza ine mangwara aya ndichikupasa ukadya bwino udagura karo udagura tensene ukanapaka lero uno ndaipa ine ukundipereka ndipewa ine kuno nani unkwera kumwiko tinzagumana unkwera ine kumwiko wepo umfika kumwiko tinzagumana. Kutaura kuti chokwadi Jambarau ungaite zvakadaro here? Wakauya wega kunoku, wauya wega kunoku, zvakukunetseyo wakuda kuurayisa inini. Tiri unosangana chete kumusha, tiri unosangana chete kumba. Ndini mungandiita ine nikuona wekusha kubera iwe. Hanzi ndichakuona chete, tiri kusangana chete kumba, ndoda kukuona ndokupikira. Sekuru vari kuzviramba izvozvo, hanzi hazvina kana basa zvese zviri kutaura nemhepo nhasi unoyu. Hanzi wasangana nasekuru Tasvu, zvese zvinopera, zvapera zvapera. Zvapera zvapera. Asi ndakuzani ndidataza kukuzani kumuyi kuti munyumba mwathu kuseni tikamuka timbamusiwa bondia kuti musa ndikuchidzwa lini nevanhu wana kumba ndikuvhunduka usiku wonse nanu ang'ono anuwa kwezi mwepo mudakhala modanyi mwepo kudziwa nekuti kukhala apatenga kuti uri kuno shati kuno munashebidi mwepo amakulu wamenyana mwewo gona na chirombo mnyumba ndikuti ndina muntu napwesa ndimwepo chirombo madha mulilini bwino mwepo kumuiti kumusiwa bondia chikuti musa chiye nchanyi chimwe chiri mano madha mulili mnapodo ndipata ndikufuna nini banja ndikukuzani banja linkamala ndikakhala mtimawo zhakushunguruzika kwene kwene kuti embalo wangu ichani ndapereka kale disikulupa mano kukuzani namwewo ine pandikafamba kuti pamwe pati chite vida ini ndikadzwamba ini nyang'ana wanu kare yakafanzi ndiyamwaoli ine zhandikadziwa lini chinthu asina imwe zhaitakhala ndingati mama vatware mbakuta asi mano peno mukadziwa lini mana zwana vale ni mwanani wa papa penango mukadziwa lini kutaura rukurukurawo mukufamba kwaakaita mushure mekunge achipesana nemukoma wake kumashure kwese apa nanhasi unoyo futi achiri kupupura kuti mwana waNingirini uyo wasisi Joana haasi waNingirini, haasi waErnesto, ndiwani ndowababa wacho. Saka akutoramba achisimbisa kuti anoti ndiri kufara nekubatsirwa nasekuru kwese kusvibisana kwandaita namukoma wangu kubatanidzira nenyaya yakazoitika yemukadzi waErnesto kuti mwana ichengetwa. Ndinambali wangu Joana so ni mwana wa papa ni mwana wa papa yanangu so mano pano mano anyabezi nawe kwetsene watikafamba kule hanzi pano pang'anga panapa pamauya patauya mukoma simwepo kulapiwa bya mnyumba amwe akuchitira nyumba asi mukunona arikukomenda mudzimai wacho kuti chokwadi panapa makuratidza kuti mumba zvishuwa. Kunyatu tikumusiwa kaife pano kukachena machibese timbachitiwa bondia chikuti musa ndikuchidzwalini mamukanani. Hanzi nhasi unoyu kumba kwacho ikoko makuseni ega ega vanonzwa vachimutswa kuti mangwanani mangwanani, asi chinovamutsa kuti mangwanani chacho vanenge vasingazive kuti chii chiri kuti mangwanani. Kuyamba papora mwewa bzayamba pomwe bzomwebyo kukachena machibese bondia bwatadze apa ndikubvunza i mausiku bonoiti i nchanyi chimwe chipakuyamba ndidakhala du kachiwiri nepano kubvunza mwepo mbati musamwe ndimwe mbani ndine ndimwe mbani tsono ndine pano mamuna wako ijambala yakudziwa mweyo imwe mamuna wangu akudziwa kuti mukudziona khadwala mweya wapola ndati wapola ende kuti ine wapola asi ndabwerambo ine pandifuna wanawo ndifuna ndiphate basa ine imwe thangwe ndikundinesa pomwe timwepi chai ndikakhala namwewa chai ndikuwagopa ine pano ndikukumbuka ndiyende kumwe kwathu. Inini mzukuru Robert zvanzi inini ndandane mufaro usingaite mumba mushure mekunge mubedroom medu mama kuratidzawo kuti mamubedroom kuti murume wangu zvishuwa apanomawo. Asi chakandinetsa kuti ndiri mukufara imomo kuti murume anomawo. Kwa ndakapotera ndichinzwa mavoisi makuseni ndichimuka ndinotonzwa kuti mangwanani, masikati akwana ndotonzwa kuti masikati, manheru ndotonzi manheru. Zvakatora ndakatora madhezi zvichindinetsa, asi ndakasvika pakubvunza kuti ko imimi munenge muchindimutsa kuti mamuka sei masikati mumbori anani vandinenge ndisingaoni. Hanzi voisi riye rakadzoka kwaari futi zvakanzi ndini ndini ndauya handiti uri kuona murume wako zvaiita pari zvino izvi anomawo akuita sei akushanda zvakanaka-naka mumba. Saka inini ndini ndakuda kuripresa zvaaita zvachona ndiri omeni ndirini kwauyo. Saka hanzi ndo zvakumunetsawo futi pari zvino izvi kuti amurume apora asi mavoisi yakuda kutsiva kwandiri yakuda kuripresa kwandiri chirudzii. Bensenedzo dzina mwepo ka ndimwe kudya bwino akazanudiri mwepo asekuru munza pagari mwepo akalapa pomwe ine pano ndikafuna kuti bzitenge mwana wangu zvimfikandibwerere so apa mwese ndaona machia so nkana yanifuna kuti mbayamba tashoka dzvindizvi tikashoka dzvindizvi vagara atenga nakwatsa kana simba dhiya sabwera vizaona kushoka tachiita zvamareratu apa kamutengo ndashoka ndikuzviziva zvikari zvitatu dzvindizvi. Zvanzi zvandichaita pari zvino izvi ndiri kuona vazukuru vangu vese vari vatatu ipapa vese vari kushamisika vane kushamisika kwakanyanya. Saka nhau dzakawanda handigoni kukurukura nawo izvezvi, asi uyu mukomana muzukuru wasekuru zvinhu zvauya nazvo zviviri izvi pane chimwe futi kamidzira akaita sei kaakapisa ikoko. Saka zvandoda kuti tida kuti mishonga yake yopiswa nhasi unoyu vopedza kana 5 days mishonga yapiswa tichivapa vachipiwa mushonga vachishandisa mushonga yasekuru toona panopera 5 days kuti zvinenge zvakamira sei vochikurukura nasekuru kuti vachararama sei panhau yavo nematambudziko avo. Zambarao Robert abantu vabwana nagamunda vafuna rinodonadekoti vantu vatomboya vachi pafuna vantu vangezi vabve